muri Zimbabwe kana kune munhu anovhura hombe kana ada kupfindura vanhu aiwa kune munhu anosekeswa Tshabangu nokuti azonyatsa kubohwa vanhu nokuti anoposta picture rake paX endo paakachisoonawa ini oti aiwa day iri parikasoonawa ini ndakapledger kuseva aiwa nyika yeZimbabwe nekuzachinji nyika yeZimbabwe vanhu varadza kuboyikana nazvo nokuti iye akabva ato nekubudisa kwakaita vamwe kana kurikola kwakaita mamwe machange champions muparliament iwozi achiti ndo zvandaita kuchinja nyika muri Zimbabwe aiwa saripina mashoko ataura nokuzvirayibva wasubscribe wolike utina on the bell icon kamoshana maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti anoya pano paX ndonyora achiti on this day I pledge to save my country with all my heart but my huge task is to make sure that our opposition is united and tolerant and to make sure that Bulawayo and the whole of Matabeleland is back in full force in the political arena. Zimbabwe deserves a better opposition. Sanoyashakana sengizo Tshabangu achiti aiwa kupinda kwandakaita muparliament kana musenate aiwa ndinoda kuti Zimbabwe ive neopposition iri nani. Muri Zimbabwe nomashoko anoitawa nemukomana Tshabangu aya tiudze munoti kudii pamusoro pemashoko ake tine mucomment section medu saka unawo subscribe like pamwe ndokutina on the bell icon pamwe china maupdates anokupa pano paZim News Live.